kuzoenda ku UK. Mugara mabhukisa. Yangu ari grade 5 wena no debate tatupi ni no nganogara upi okay free accommodation komera nyenge kwa free accommodation mbuka kuhotela novara unofa kwavakauya life is too short ine vana kuhotela kuno vanonagirwa variko aiwa tinoenda zvedu but kana tida zvokuti hakoningone tight bited ya ipapa vana vachida ngonofara and holiday just get away. Saziso, how are you? Rumbito ndo chechi dzangu izodzi ngoti inini ndakazopinda yevanhu vemuno asi ndizodzi nemasongs anongozosiyanawo language asi ndiwayo Guys, we are mutenge maspice chiripo pa Kempton Park up. We are still there at Kempton Park. Anzi ku UK anowanikwa kupi ku right. Ku UK anenge akwanikwa very soon. Very soon anenge apinda mu UK maspice very soon. Tinenge tawana transport yekupinza vanhu aya. Saka anotopinda manje anopinda. Anenge atopinda. Anenge apinda manje. Anenge apinda. Afundisi yamutenge clove. So we are here now, you can buy. So that's why you get to grab it. Hey. Yes, buy yours. Baba, let's put that clove here. Mother-in-law. Me? I don't think you know me. You know me from where? Me? I don't think it's me. I know you. From where? Like who? Like you Hi dear. I'm fine. How are you? I'm good. Good to see you. And it's Pastor Memory. Oh, pleased to meet you, Pastor Memory. So I'm going to show me the pan up. Oh, that's good. That's good, Pastor Memory. That's good. Anti kwa rema spice ari kupiro ndalitso nemunhu. Kwa rari ari pa spice.
19 Nyota Road, Kambuzuma. 19 Nyota Road, Kambuzuma. 19 Nyota Road, Kambuzuma. Jubilee. 19 Nyota Road, Kambuzuma. Kwarare kuma Spice. Number. Okay. Can you try kupa number Shakari? Answer it. 077 635 7248. Alice. Mobata uyo Alice. Where is my Spice? Come. Oh, I'm not Morosa. Oh, you can Asha. But it's like Asha. Are you a fan? I was manje anotengwa ya Spice. Anotengwa inindo yomshuka baba wangu. Side ya so. Exactly. No one's there Cinnamon. Cinnamon no. Skaida kuziwa kuti zvinoitwa sei manje. Alright. Kana muchi order Spice. Chuya imtengu out the order say Spice. When you order Spice, you order a minimum of 25. Asitika. Kana mukwanisa kubataniza masachets nemabottles. Zvinenge zviri pamoto. So minimum based muno. Vachitenga nemari. Tinenge kuchitenga ne9 kana ari masachets. Then mabottles unotenga ne18 rand. Mozotengesa 35. 35. Serious? A1. No price I want to 40. Muno asere. Just WhatsApp chete kungodai vanosenda neikwepo. But company iri mujobeko. Titore ma details eni tinokunotora tozo. Company iri mujobeko. Nditore number dzenyu kutozokufonera. Saka kuri kuti ndakustoka unongochida like how much? First stock about 450 is okay. 450 rand. Serious? 450 no kwa 900. Anti 100% profit. Number yenyu no dishi. 165 114 9076 076. Okay. Yeah, dishi. First name cannot. Miss Wona. Mwende bishungino. Mwenda kwa UK inesiwa. Maybe Take you. Okay. But it's not Dafara kuoneyo vasikana. Ndanopinda mchezo wangu unoshumira shoko. Nambono na mata mchezo. Ine iko mkati. Makaisi wa iko mshopu. Mota. Makasa zeko mshopu yemota. Good. Ndozvota mukadzi akangwara. Business lora tiri kutoda. Ndizvozvo. 2024 iyi kunyatsopinda nayo chaiyo. What to change? Ndava zvekugara izvi. Aiwa iyi corona wala tiri kugara. Nongo chitembei. Izvi aisiri yekuti kuda kusiba. Vanogara nodzavatadzi dzisingatori mushi. Wozi upenyu uri kuoma. Kapeka tukapera musoro wakadiwa. Aiwa hakani. Katimwenda mchechi gasi timbonoona Mwari. Todzoka. Pera chibheki changu ichi. 50 rand yashande. Murume anokufunza ndakupa 50 rand washandisa tione change. Yafamba sei change. Ichi kepesa izopinda mchechi. Todzoka ndichipfeka panapa. Ndani papinda mchechi ndiri kudzoka. Ngatimbopinda mchechi ndodzoka.
guys, farirai zvinhu zvamwari. Share live guys. Share live. Musadaro. Hamunyari kufarira zvinhu zvisina basa. Farirai zvinhu zvamwari. Hamunyari. Munyari straight. Hakuna zvinorema. Hakuna zvinorema. Hakuna zvinorema. Guys, share live. Munyari.
Rega isiri wangani. Kana kuko 20 ndakukata live amuna kipendoka. Ndakuna kipendoka mudoka muri kuna mata mwari. Chanoimba hosana.